Right, tiri kutaura kudai, so I think everybody anoziva Zimbabwean politics kana kuti anoteera Zimbabwean politics vari kuziva zviri nyaya iri kupisa right now, nyaya yaRutendo Matinyarare. So first of all, Rutendo Matinyarare wakabudikira. It was like all of a sudden, handiti mukomana ndokubudikira achiti aiwa pasi neCab 3. Cab 3 ndo chinhu chakashata pano pasi. Ndaimbosupporta government yeZimbabwe, ndaimbosupporta you guys vana Mnangagwa etc, but pamazopinzira Cab 3 mazotikuwadza agomana. Apa ndo pamaresva, handiti vanobva vashamisika kuti Rutendo wakupandukira ZANU-PF because ndaimbomuziva kachitamba PR game imwe handiti. So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe, zvakamira zvakadaro. Rutendo Matinyarare wakaenda kumberi ndobva atanga kushora achita sei achishora Cab 3 achiti Cab 3 ndo yamukangasira. Why ngari in support of everything Mnangagwa and his vision etc, but pakuzoda kuramba achitonga nokusingapera ndo pazotsamisa kuti ndaka 2 more years dzekuita sei, handiti vanhu ndobva vafara. Mano akati alright boy, haiwa wamira nevanhu, mukomana wamira zveshuwa is principled, unoziva kana akaona zvinhu zvadai unobva achinja, akatoona kuti vanhu vakuda kubanyika unobva achinja, handiti Rutendo famba kwenguva. Rutendo ndokuzobudisa kuti pane mari dzaasina kubhadharwa nanakuda kwashita gwire, handiti panyaya dzemaloya vaiva kuSouth Africa vachienda kumacourt cases nenyaya yemasanctions, kuti masanctions abviswe paZimbabwe, but pane mari dzaasina kudi kubhadharwa. Vandobva vatanga kuti so Rutendo uri popota boys pane mari dzausina kubhadharwa, hani maiza, but mukomana vaitaura zvine mari refu, vaitaura zvemamillions, handiti. So right now tiri kutaura kudai so muri Zimbabwe, Tungwarara wabudikira ndokuti iye Rutendo uya utore zi 4x4 SUVs Toyota ramuri kuona Rutendo wabvuma mota yaye, handiti wabvuma mota yaye, but ndikuda kumboti tisati tapinda panyaya dzekuti mota ine poison kana kuti chii, ndikuda kuti also ndimbokuudzai zvapostwa right now today naPaul Tungwarara, because Tungwarara ndo washedza Rutendo kuti uya utore mota. Rutendo akati Monday mangwana pane munhu achaenda kunokolekta mota iyoyo, handiti but munofanira kunzwa kushora kana kuti kutorera pasi kuri kuitwa Rutendo naTungwarara. Inzwai, hanzi naTungwarara mirai ndivhure muri Zimbabwe, because aya ma1 apa ndo pamunofanira kubata nyaya mafanis chaicho ari serious mamwe aya kutoti unotoona kuti mafanis. Hanzi naTungwarara, we cannot tolerate a system, this is 2 hours ago, we cannot tolerate a system wherein we passively observe individuals disparaging the president under the pretext of claiming outstanding dues. If we must go out of our way to settle these grievances for the greater good of our leader, thereby silencing this unproductive noise and redirecting our collective focus toward national development rather than daily propaganda and recordings, then so be it. Hanzi Rutendo tiri munyaradza because anga achipita unproductive noise, achiposta tumaleaks twake nanatemba mudisa chichichi. So tangotiwo tibhadhare zvinyarare, hanzi tangoti bhadhare zvinyarare zvotinyangadza. And Rutendo wandishambisa because mukomana uyu muri Zimbabwe waitaura kuti mari yaari kuowa kaimari refu zvoti ungatengegwa 1 SUV waakuchinja brain, but atisati tati Rutendo wachinja brain, because Rutendo right now ari kuti haasi kuchinja brain but washedzwa kuround table nanaTungwarara, so he is going to go there and make our grievances be heard. That's what he is saying. Ari kuti haasi kuchinja kutanga kunza kusupporta Cab 3 right now, right? Chinzwai manje tina manjeds Anunnaki paFacebook. Mukomana uyu ndo ari kutaura manje, hanzi if Rutendo Benson Matinyarare takes that gift, very soon we will be gone. Usafemera mota imomo, get paid equivalent value and buy one yourself. Dzine gas inouraya vanhu. Hanzi piwa mari usadrive mota iyo unozvitengera mota yako iri fresh, kwete idzo dzine gas rinouraya vanhu. So first of all,
manjets the Anunnaki havasi kutanga kutaura nyaya dzekuti mota dziri kupiwa vanhu neZANU-PF dzine gasi. So vaitaura pamusoro pemagenerals magenerals muZimbabwe vakapiwa mota, and vari kunzi vese magenerals vamuri kunzwa kunzi kwai magenerals vari kupera, magenerals vari kufa vaya, hanzi vakapiwa mota naMnangagwa, and mota idzodzo dzine gasi rinouraya slowly. Hani muri panzvisa, it's his claim. He seems to be somebody who knows a lot about what is happening within the military muZimbabwe. Manjets Anunnaki. So ndo vari kuti this is a warning kuna Rutendo Matinyarare, rega kutora mota iyoyo, piwa mari iwewe, because ukatora mota iyoyo ukafema gasi ririmo momo waenda mukomana. So we don't know kuti imi muri Zimbabwe, what do you think? Muringamupa advice yekuti kudii Rutendo, otora mota here kana kuti orega kutora mota? And also, what does this say about our politics in Zimbabwe? Because it seems at this stage, Zimbabweans are so cheap. Like, you know, let's go. Zimbabweans akaramba mota kubva kuna na wiki no vakaramba dzimba vakaramba chi. There are few, but I'm starting to develop serious respect. Right? Kuna Thomas Mapfumo, Zimbabwe. Thomas Mapfumo, chibaba. Vakanzi varikuda kupiwa imba ye $350,000 na wiki no chivaya. Remember that? Nechichi. Mukomana akati hanzi kumbira regiro, mukomana akajamuka 350,000 ne ticket rekudzoka kuzogara muZimbabwe. Just imagine. Thomas Mapfumo akaramba. Kuna Shadaya. Shadaya havana kuda kupiwa chidira. Shadaya ndobva varamba. Tikanyatsoona dia zveshuwa mukomana ngakamira pamaprinciples. So but rimwe timu rese iri unoona zvinonzwisa tsitsi, especially kune vaya vasina kupiwa, but vanomboita vakambopiwa mukana wokutweka kuti vatwekere, and then ndobva zvazoramba. Vakafanira mufana wangu Fritz Donzo pakati pachipedza kupiwa comic yedu, because comic yedu vakanosangana president vana Natino Machakaire, mufana comic achinzi Mota 4x4, nyika yose ikachema, achinzi $150,000, nyika yose ikachema. Vanhu vachitako chipawo Fritz, pasina time ndobva Tino Machakaire ndokutora Fritz ndokuenda naye kuna president. Fritz chadzoka, my president, zvikazodidi achichifara machiri posta, it's anyone, chichichi. Nothing happened. Hana kupiwa chinhu. Wangosiwa wakadero chitweka. So it feels bad. Ndoto kuti culture isiriyo, culture yechimbinga muri Zimbabwe yakadhakwa. Izvazvo kuti meme chiti mukaona munhu muti chichibaba, uri chibaba unopedzera, siyanai nazvo. Ndo zvinokonzeresa corruption izvozvo. Ipressure iyaya. Izvozvi tasai muone vana vapana vana karonzana Passion Java. Tasai muone kangwa kambudzi. Kakunzwisa tsitsi, but time paaiva nemari handiti angadai akaita ma-investments, but haana kuita ma-investments because of pressure. Urifana kuita 2 ma-Rolls Royce, urifana kuita zi-Maybach, urifana kubuda neLambo, urifana kudii handiti. Mari dzese dzedze dzaikwanisa kuinvestwa mufeso yakati right now angadai ari financially secure, but chiculture cheumbinga zvangofana newiki no paari apa pachapfuura handiti. Obviously pachapfuura because right now ari kupiwa mari negovernment direct yekuti aite zvaari kuita naMnangagwa. I mean it's obvious kuti mari yenyika, but zvichapfuura. It's not like washamisira zvinongopfuura handiti. And then kana zvapfuura pressure haimiri, vacharamba vachingoti vakangona wiki no tipe mari yechibaba chichichi handimaona. Saka izvezvi angaizama kuramba achingoba because that pressure is too much. Yameme pachiculture cheumbinga pasinacho tinoda professionalism, success by merit, by hard work, etc. handiti muno munyika medu. So Rutendo Matinyarare mainzwa situation yake, we don't know what he's going to do, but it seems like kwanguri kungochemawo kwemuna nezhara. In fact watozvitaura yachiti kwanzi makandivharira pazhe maida kuti ndidii kana ukasiya slave riri pazhe kwekaso rotanga kungoti kanda matombo pakaso. Unoona kuti izhara yanga ichiitika munhu uyu anga asiri kuramba zveCAB 3 zviri serious, yanga ingoriwo chizhara. But maybe he's going to stand on principles, and Opihwa Mota maybe vomupa even mari, but still ought not to CAB 3. That will make him the man. But anyway, ndini wenyu pano pamuzinda wavanhu. Super. Stay tuned. Peace.